DJ Holy Foe. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu che Singapore, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, turn your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, vakomana vebus stop nevasikana vebus stop TV vazviita zvakare. Ndo one podcast yandinoona iyi, kugara 2 hours ndakakula ndichiona zvangu ndichinakirwa. Ende ndinokukurudzirai kuti endai mumbononzwa nyaya dzinenge dzichibuda ipapo, vanenge vachivhura hombe. And recently vaitaura nenyaya yema-artist for ED, zvikanzi vapera vakomana ava, vakakundikana, they are failed musicians, vaakutsvaga each and every day. Pari kubuda ka video kemunhu ari kupema mota, kari kubuda ka video kemunhu ari kuedza kurumbidza mabasa akaipa achiti akanaka ari kuitwa navamunangagwa neZanu PF. Chiri chinangwa chekuda kuzama kuda kuti vaite sei vapiwe mota. Zimbabwe, maticha, masoja, mapurisa, tiri kungovaona vari kupema. Recently ndakabatikana vane mabhaa esipo netuma 2 kg tweshuga vachiti tapiwa, Christmas yanaka, Zanu PF yakanaka. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinopisa tsitsi. But I want us to listen to this video from Bus Stop TV podcast. Mawan. Ngatiterere video tinzwe kuti zviri kufamba sei uye zvakamira sei. Unoona Blanco, manual labor yekuchera matrenches, it's easier than to think. Yeah, true. These guys are not Tigons, affiliations, Aisha Noah. They can't sing. They've proven good the music. We all know my flops, my albums, my songs, so both are not vakufungirwa. Ndosapenda vanhu kuti mamati machiko ma kingmakers. Those are the kingmakers. Ma kingmakers uno kuti unoshandisa mabalance. Ili balance. Ende nina ndorowe munhu. Ndokubatanidza kumana diera sa ndorowa kumana batai munhu. Simple. Ende opuwa ma drinks and what. I'll give you example yana anonzani gwama. Ndiye akabhomba anatondera ndira anzani uyu weku MDC kwa Murambinda. Ndakaona paakafa vanhu zvaaitaura. Zvanga iye wacho kamuona, iye wacho gwama wacho iye zvangari. Like ndiye munhu anourayira, hauna famu, hauna mbudzi, hauna mota yacho, hauna brugwa racho, hauna underway. Budi. Wakamboona vana vachiuya vatungwarara achiti top soup achiti top soup. Wamboona wambomuona Rina achiti tiri top soup, ngaabude iye atanga aita top soup iyo. Ichokwadi chinorwadza chirikutaurwa nevakomana ava, chokwadi chemahara. Ngoti vanhu takaoma zvedu musoro, takaoma zvedu pfungwa, takasungwa pfungwa nenjema dzekwa
dzekwa ED Munangagwa ndo dzakatibata jema dzeZanu PF. We think kuti the only solution out is to bootlick Zanu PF. We think the only solution out is to praise Zanu PF. Hanzi wakambovaona here vana vacho vevakuru, mwana wamai Opa Mchingura achiti top soup for ED? Wakambomuona here mwana watungwarara, mwana waGarwe, mwana waTemba Muliswa achiti top soup for ED? Avaite zvese izvozvo. Vekumarokesheni uko vari kutambura, vari kutsvagawo kuda kurarama, ndo vari kushama vachienda pasocial media votaura kuti hanzi top soup for ED. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinopisa tsitsi, ichokwadi chemahara chiri kutaurwa nevakomana ava. Rega tipfuurire mberi tinzwe. Ndototaura kuti vanhu ivavo ndo vanenge vachingoitiswa variko kuitiswa. It's so sad. 2025. Mafoot soldiers ndo angari pamawani. Inzara. Inzara. Hauna chikafu yavo. Votsigonza apedza tashori naisha. Anoita show gubi. Anoita show ipi yanga. Achimba kuti chi. Achimba kuti chi masongo mangani. Achimba ipi. Mangani. Sakutsvaga. Kwakuita ngoma. Aso. Aisha nane one song. eri kulabo futi Bachoimba. Saka isi anoimba kupiko. Chi achigone. Chogone. Kure. Ndinenge ko imwe chide. Isi. Nekatozende yako. Ali mwenzi anzizgoyena nanziko. Na nekamusikana keke atoni Musikana ndiye aitogona zvepasong yoyo. Ndio anditoziva marekodhero haana kutobhadhara futi song iya futi. Hauna ndipana yakada kuti idzubura song yoyo paYouTube. Haana kutobhadhara kana sendi Avaikwanise. Havana chino. Vapana vasina focus. Havana and even kunoza guys chokwadi I don't even know where to go at all. Ndozvendikutoona kuti totopesa tava parelevhensi yekuti vatopuwa mota nenyaya yesizvisabasa titoenda dzekumberi nhasi kwakaipawo kobala. Right. Nagirwa vamborwa ice cream magunanza. Yo supporters Zanu PF. Russia mari utenga ice cream. $1. Uchiti pamberi nemusangano, pamberi namaiweri. Ya, ndagarisa nsamboida malive. Ufana mbudzoka. Uchita malive. Ukumboenjoya mari yangu ngandakapiwa nemafans. Mafans angu anondibatsira pa.5 Creative Studios pana. Ya, ice cream inonaka baba. Zvakakosha izvozvo kuti munhu wechirume umbozvitengerawo ice cream wodya wonakirwa. Kwete ngoti mari yese yawawana wakuita zvemahure. Mari yese yawapiwa kumusangano weZanu PF iyoyo mapondo yayo wakunoita zvokunwa doro, zvokutenga dombo, zvokudhakwa. Zvakakosha munhu wechirume zvitengere ice cream unakirwe uenjoy. Zvinhu zvako zviite sei? Zvinhu zvako zvifambe zviende kumberi. Right, mainzwa nyaya itaurwa navakomana. Zvikanzi hapana vari pakutsvaga. Vari kushandiswa. Pane mamwe mashoko avasingakwanisi zvawo kuzotaura vakomana. Isusu hatinozokwanisa kutaura nekuti tinenge tiri kure. Vari kushandiswa. Vari kuudzirwa zvinhu zvekuita. Ende vane nzara. That's the honest truth. Vane nzara vana. Mukaona vachiti top soup for ED. Vari kutsvaga kunyengwa nemadhara mahomba. Ndakaita video musuno ndichitaura kuti mukadzi waEvidence Chari akasiya murume wake ari fit asingarware achienda kuna Kempo Mohad. Enzo zvari kuonekwa achitofamba vese mapictures ari kutenderera on social media. Inyaya yenzara. Vanhu vane nzara. Vana ava ndo zvavari kushuvira kuti dai tangoonekwawo nemadhara aya. Havana basa nechirwere. Vangoti zilongu ndaslayer ndatengerwa mota ndichibuda muGD6 ndine iPhone 17, iPhone 16 ndinenge ndakanaka. Zvatopera ndichiposta but havakuuraya ramangwana ravo simply because of material things. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinopisa tsitsi, but ndo patasvika
senyika yeZimbabwe tingaite sei, ndo zviripo, but time will come and zvinhu zvichaita sei, zvichachinja. Musarase tariro vana veZimbabwe. I know kune vanhu vakawanda vari mhiri kwemakungwa vari kuedza nepese pavanogona napo to support their families in Zimbabwe. They wish kuti dai paitawo shanduko, zvinhu zvachinja, zvinhu zvaita zvakanaka. Aiwa, ndine song yandinayo yatakarekodha naanonzi Spectacular yandoda kuzokuridzirai mazuva ari kuteera aya, kana kuti later on today ndokunzwisai kuti zviri kumbonzi chii musong iyi handitika. So as for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video.